Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Zvakare vateereri veSly Media TV, pano ndipo patinofamba nzvimbo dzakasiyana-siyana tichinzwa nyaya dzakasiyana-siyana nematambudziko ari kusangana nevanhu mukugarisana kwatinoita. Zuva ranhasi tiri kuno kwaZiko mudunhu reChitungwiza, uko kwatafambira nyaya yeumwe mudzimai ari kunzi akasvikirwa nemudzimu wasekuru Kagove kana kuti mbuya nehanda anova masvikiro makuru enyika inoyi. Nhoroondo yaamai ava yakatangira kumutawa-tawa, asi pari zvino vari kuno nekuti ndiko vari kugara navamwene vavo. Ngatipindei tikurukure navo munzwe zvavari kusangana nazvo kubva pakabuda mudzimu uyu pavari. Vachatsanangura ivo zvakafanana nekuti pane vamwe vanhu vanenge vakuda kuvatorera chipo chavo, zvaita kuti upenyu hwavo nevanogarisana navo huite sekuti hwapinduka huchienda kusiriko. Ngativanzwei vachitaura. Right, mukoma wangu, sanganai nevatariri veSly Media TV. Chekutanga ndinoda kuti muvaudze zita renyu kana nezera renyu tobva tapinda mudambudziko ratafambira pano nhasi. Tinotenda. Ini ndonzi Fungai Sugar, ndine makore 33. Dambudziko randasangana naro ndere mudzimai wangu. Mudzimai wangu akasvikirwa nemudzimu, abudiwa nemudzimu kudaro akanzitenga machira akanzitenga, atenga machira aya, atenga kudaro. Mudzimu akazotaura uchiti ndoda kuona sabhuku namambo. Wataura ndoda kuona sabhuku namambo musi wa1 March, musi wa1 March iri Friday. Musi wa1 March iri Friday kudaro ataura kuti ndoda kutaura namambo nasabhuku. Ndakabuda kumbamba ndanoudza sabhuku vandipindura akati aiwa ini ndikuenda kubasa. Akati aiwa ngwachiti vanokuda kuona 2 minutes chete, hanzi aiwa ndikuenda kubasa. Varamba kuuya, vandaenda kwamambo. Ndasvika kwamambo vandamuudza mambo vati ini ndikuenda kumusangana, sekuti ndiite ndiuye ikoko ini hazviite, but handifani kufambira imi, munofana kufambira inini ndimi. Akati alright, ndakudzokera kumba. Ndakabva ndapesana nemadzimai angu akasvikirwa nemudzimu kudaro akutotera kwamambo. Ndisvika kumba ndibvunza wana kuti ko mama waenda kupi, zvanzi mama watevera. Vandadzoka futi kwamambo ndandasvika wakandigaririra vachinditi tikati mapedzerana here namambo. Zvanzi mambo wataura ndapedzerana naye, asi handiti handikwanise kuita kutaura nemi rwozi muri svikiro nemusvikiro ndazitange zvataura zvese. Kuchiendai kune mudzimu kwambuya nemauyu kune Mhondoro, ndokwamunobvira muchiuya kwandiri inini mama. Kubata ipapo maybe vatari vangada kuziva kuti mudzimu uyu waibuda pamudzimai wenyu ndiwe kumusha kwavo here kana ndiwe kupi, uye izvi zvakaitika gore rino here, naiye mambo wamakazoona nasabhuku ndiwe dunhu rino kwatiri here kana kuti kupi? Harisi dunhu rakwatiri, dunhu revakumutaura ndokuna mambo wacho nasabhuku wacho ndokwandiogare nini. Zvakaitika gore rinori mudzimu wakabuda kutanga. Mudzimu wakatanga wabuda ndiwe kumutsinzari kwavo, wabuda kudzinzari kwavo, wakazobuda umwe wakazotipa, wakatenga machira, wakazoti yo ndini mbuya nehanda nasekuru Kagove, ndiwe wakati kuda kuona sabhuku namambo. Iyo mudzimu iri tu iyo yese yaida kuona sabhuku namambo. Hanzi ndine mashoko andataura namambo. Mambo wacho akabva aramba kuita kuuya. Then vati tuende kunoona Mhondoro inonzi mbuya nemauyu yekumutaura ikoko kunonzi unaborera. Pataenda ikoko unaborera ikoko, patakasvikawo kuti yakatitambira bati vakatotanga kutopopota. Mauya nenhingiri nezvimashavi zvenyu, makapinda makwira makomo, mapinda mapako, makutakurana nemwe makomrade makuya naye kunoku. Tikati aiwa isi kuti takapira ndabvira tambokwira goma pandakana goma ratinoita ratinoziva.
tabva ikoko tadzoka kumba tatienda kuchechi takuti tite zvekuchechi zvizo taita vana vadiki tega tega toita se tione kuno vanotibatsira vekuchechi. Then taenda kuchechi ikoko wakabva iwa tada kuchindirudza mudzimu uyu utaure uri mweya mutsvene. Yangeri chechi ipi? Nyeredzi nomwe. Tada kuchindirudza mudzimu utaure uri mweya mutsvene. Tikati zvakana zvakadaro zvakaita se zvakanaka zvinenge zvakarerukawo kwatiri. Kanzi chitorai machira enya makatenga nezvese zvamakatenga zviye kuno kuti inozvisarenda kuchweshe kuhanzi pachi zita racho ndatikangana mbijana. Musi wa 27 March ndipo wakaenda musangano kuchweshe madzimai nandakaenda. Takatenga 7 meters dzejira re-white ne7 meters dzejira re-blue ne4 hangaiwa. Ichinzi ndo zvinhu zvatinoita se zvatinosarendesa zvinhu izvozvo. Wazvaenda zvanoitwa unosarenda ikoko wanosarenda. Wakaenda nemadzimai angu nandakaenda. Then wadzoka hama dzangu dzakaunganidza mari yadzakaunganidza chiti munhu aindodzinza kwake izvozvo. Madzimai angu dzinza rawo harizivi, dzinza rawo riri muMozambique. Twaunganidza mari kudaro ndauya kunoku kuna mama kunoku ndavaudza dambudziko. Mama wakanditi aiwa alright hazvina kuipa ngavachita se ngavachienda, but mama wakatoti kuti waende wega zvinoita here. Watovanza ndoenda ndega mudzimu wanga wakushanda shawerere kwatakabva kwe kwambuya nemauyu kuye ndowanga wakushanda sisazive manje kuti ndiwakuita wari kutaura. Hanzi aiwa ndoenda ndega wauda kuti rasisa kana muchiti moenda svika mega kudzinza zvakanaka. Ndavaperekedza ndikumbari watakwidza basi. Wakwidza basi wafona raundi kuma 8 wachiti ndasvika kumakaha. Kati wasvika kumakaha uri kupi? Kanza ndasvikira kune munhu wandanzi sinema yakafanana neyako amai wavo unonzi Moyana. Saka ndavanga nchitaurira nhoroondo yangu saka vati handivazive. Saka ndisikuziva wazondidirector vawadirector kuenda kuchechi kwawakadirector nzaiwa chimboenda mubatsira kuchechi po zvamukutaura ndisikuita se handisizvinzwisisa. Waenda kuchechi ikoko munhu aiwabatsira uyu akabva wada kuchinjurudza mudzimu uri kutaura pavari kuti utaure paari ye munhu chechi uyu. Ini wadaro ipapo madzimai angu achitaura akabva ati mudzimu wakabva wanditi ndakabva ndamudza mudzimu wangu chinzi bva panapa izvezvi nekuti zvawakuitiswa hachazvichi hasisiriri izvo. Wauda kubva ikoko madzimai angu pavakavati aenda akuita se ndakuenda wanga wane mari yanga wakachengetesa nehembe dzawanga watengewa chinzi dzechechi iza yeblue negreen iza dzeblue negreen dzanga watenga. Ndakatovatsvagira mari kunoku ndikati aiwa ndavatumira vachitaura kuti varuda chimbikisa idzodzo. Vatumira kudaro dhere kuti wakuti ndakuoneka ndakuti handichade zvichi nezvepanapa. Wana wavo wacho wakabva watanga kuita se kuvarwisa wabvarura hembe dzedzi dzandakatenga. Havatenga ndabvarura hembe dzedzi wakabva waramwa ukatorusika kuraundi kuma 7 handeni ma7 wakafona ndichitaura navo. Saka iwo unoenda kupika usiku uno hanzi aendu pekurara nditese handishayi. Kati usiku unoko ukapondwa hanzi handipondewo. Kati ndakarara usiku ese handakurara ndichifunga kuti saka mwana wevanhu izvo zvaka ari papi. Mangwana yacho kuseni ukabva wafona vamwambuya vachiti aiwa mudzimai wanyu ndakarara naye kunoko. Kati alright saka ari kuuya here kunoku zvanzi aiwa kune kumwe kwatamuti aende anobatsirwa futi. Wakaenda ikoko kuti anobatsirwa waenda achinobatsirwa ikoko wazonditi nditumire mari yekuti ndiende ndikwanise kuenda futi kuMozambique. Wandatumira mari imwe $15. Kati inokwana here bosi apa handisi kushanda handisi kuita se mari yacho ikutondinetsa. Hanzi iyo ndogona kufamba unosvika naye. Then wadaro wari kuti iwo wakatoyambuka bhodha. Watanga wati ndakayambuka pekutanga kunenge kuZimbabwe waunoyambuka bhodha kuMozambique.
vayambuka vadzoka vanzi zvamuyawo chiramba kuti wega uitese usvike vazodzoka kunoku then wadzoka kunoku dambudziko rakuitika nderokutoti wakadzoka kunoku wabva ati chidzoka wabva wasvika achiti ndanzine mudzimu mwende motora zvinhu zvangu zvamakasiya uchiweshe hazvina kuchengetewa zvakaita se zvakanaka then taitsvaga futi mari yekuenda futi uchiweshe tanotora zvinhu zvezviye tatora zvinhu zvezviye tauya panapa tati beta tidedze mudzimu uyo tinzwe kuti zvatatora ndizvo here patakadedza mudzimu uyoyo hakuna kutaura uri ndiwo mudzimu wakabva watanga kutaura ambuya waivashandira waivai wekumakaha ndowakabva watanga kutaura achiti akatiza sendapedzerana naye saka zvinhu zvacho hazvitombofamba akati ko momboti musati mapedzerana naye maida kumuita sei hanzi mwana mudiki dextereka haanganaise mvura mwana mudiki haanganaise mvura ko kunyange mukamuti mwana mudiki ko zvinhu zviri pari akaita zvekutenga here kana zvaangouya hanzi aiwa hazviti ndimbokubata saka nemamwe mashoko mudzimu uyu pawakabuda une zvawakataura here kuti unoda kuti mudzimai wenyu aite zvakazoonekwa nevavo kuti chipo chiri pamunhu uyu chekunaisa mvura chamuri kutaura ichi kuti vangada uchipfuta pakamira sei wakanyatsa kuti chii mudzimu uyu wekutanga wakabuda chaiwo chaiwo tsanangudzo dzawakapa pakutanga pawakabuda mudzimu uyu chaizvo uchiti ndiri mbuya nehanda nasekukagura vakataura vachiti ndida kugadzirisa nyika sandoona ange ndo mashoko yaita se akazoita kuti wazoda kubvutiwa chipo waro wakabva ungana wese wemunharaunda manga taakugara kana kugara kwacho wanga kusasagarike kana pamba chaipo chaipo kana wana kuenda kuchikoro ndakabva ndatombomisa wakabva watonditi chimbomisa vana vako kuita se kuenda kuchikoro because ndaona vaisirwa mushonga muchikafu wana ava ndatombowamisa kuenda kuchikoro izvo zvavasi kuenda kuchikoro zvii zvaiitika panoronde zvokuti makatoti ndikasiya vana vangu ndisina kuvaisa ziso vanogona kukuvadzwa chii chanyatsa kuitika vanhu vemunharaunda vamuri kuti vava kushereketa zvii zvanyatsa kuita pane mukomana wekutanga pane dhera kanaya mvura achibva kuchikoro isitani tiri kuchechi ndafonera ndaigara naye panext door kati mwana wangu kana auye ngauye kuno kuchechi bhosi asi kudzoka kumba ikoko wakabva kanaya mvura dhera achisati asvika achizoya kuchechi wangatira achinditi ko wazoita sei mvura patanga naya mvura ndandada kutakuwa nekamupupuri ndazogara pasi kati wazogara pasi kati hanzi kati wazoita sei padarika kamupupuri kabva ndadzokera kumba pakasa mvura ndopaakazoya kuchechi akura zvakadini 10 years 10 years nemusikana akambobuda chinyama siku cheziso iri sangara ngotanga ungoti ndangonza tichitoona foni tota hanzi date anchaita sei handichaone kati auchaone waita sei tesa ndikuona munhu abuda chinyama chavhara ziso manera vatamunamate vatati vataenda kuchechi vabatsiwa vadzoka ndoaita nemazizi tikauraya zizi rakangomuka pamba zizi rakasepa waya rakabatirwa pawaya baba pane zizi kuseni vati ari kuraya kana muchiti rakabatiwa zvaita sekuti izizi iri rakamhara ipapo rikatozotadza kupasimuka rakabatwa bapira moti rakabatwa sevanikuona wakajoini yewaya iri rakaita kujoini yewaya hamekuti rakabatwa sebapiro ipapo ndopatakariona rakangobatwa bapiro rakarembera kudai nenyoka dzaiuya pamba dzimwe dzacho asingatonzwisisike chibva unouraya imwe unoona imwe yauya chibva unouraya imwe unoona imwe yauya saka alright ni mudhere kuti takuda kuchuya kunoku musi wa7 manheru takabva 7 April takabva uno kuchechi akaenda kuchechi vapiwa munamato wekuti wakwanise kufamba nawo hanzi mwacho munonosiya kumba apa tanisasagara futi kumba apa vanga tiri mutata tanchigara kwamainini wangu mwana wasekuru wangu ndokwanga takugara futi tese nemhuri kumba kwanga singasagari nenyaya izvi
atanzi ende munosiya munamato kumba kwenyu hapiwa kufamba nawo wekuti vakwanise kuenda kuMozambique kwaida kuenda but maneri avo tati handi tinosiya munamato wataudziwa but nosiya munamato takudzoka tangona tiri mutara tangona kiti yakakrosa yaida kukrosa pamberi pedu meno mota yacho ndizive kuti yakabva nekupi ndazongerekana mota ichitorowa katsi ichitochema yakachema tange kamwana here achema chienda unoivheneka katsi yanga ine bhande muno muchuno muno ngaine bhande muchuno muno chivheneka katsiyo bhande rakaita sei bhandi like mabhandi evakadzi mamwe aya mahombe ane zvinhu aya vanosunga muno ndozvanga rakaita bhandi asi yanga richipenya penya ritange mawara akada kuita ngeshato so bhandi racho but todarika vataenda asi muchiona zvinhu izvi makanzosei hana yangu yakamborowa asi ndaiti semudzimu wangu waripo vakabva vatoti katsiyo dai yanga yakrosa kumberi kwenyu however vatanga kupenga zvichireva kuti kufamba kwamaita uku mudzimu uyu ukutokuchengetedza hongu vachiutotichengetedza zvimwe hazvo zvakatosimba bozi imwe vandapotsana nazvo zvacho zvati wandei apa zvakunyanya kunetsa manje ndakuda kuti mweya wakaberekeswa uyu uchikwanisa kubvisiwa kana pana vanogona kubvisa vambofamba maprofita but suzvigona okay saka izvi zvakatobuda mutsanangudzo mushure mafamba kuti chipo chiri pamudzimai wenyu uyu pane vakada kuchivhiringa vakavaberekesa zvakavaberekesa hongu vakabuda mutsanangudzo naiwo futi wakavagadzira wacho ukada kutoti watidedze mudzimu wavo ipapa vanogona kutadza kusitaura mudzimu wototaura vari ndiwo vanhu vakavagadzira asi mukudedza mudzimu vanoita sei vanoudaidza sei vanotoimbira nziyo dzavo nedzo vakataura pawakauya saka mukureva kuti pakauya mudzimu uyu wakatotaura kuti kana zvanetsa zvakadai munoimba zvakadai ndinouya ndokuchengetedzai saka zvakunetsa kuti kupfuta kwanga waitawa kuti uchibuda manje iwo hauchakwanisi kuita kubuda sezuva nguva kuti akati utsipika here kana kuti zvinoita ndizive magadziro anozviita vanogadzira tichiendera mberi nenhoroondo yenyu iyi pari zvino zvakanyatsomira sei ari sei mudzimai wenyu utano hwake kana pfungwa dzake kana magarisano ramuri kuita hapana chiri kunetsa utano hwake chaicho patano pane zvinhu hakuna kumira zvakanaka nekuti pane pamwe panomboti vamwe vacho ukatorega kumutaudza unotoona kuti munhu mheno zvitori paari pakazindana yamaprofita unonzi paanenge akanyarara pepe anenge ada totohwa njere dzake kuti atengezese atangopenga chibvisa ikamweya iya yakaisiwa iyi yakaberekeswa iyi hausuki zvigona vamwe vacho kubvisa mhepo yacho iyoyo payakabuda mhepo ichitaura chiti ndisi takamugadzira chipo chake chakakurisa tikati chibuda ika maari zikanzi hatikwanisi kubuda maari tikati sakana makatora chipo chake chishandisai chipo chake chacho momusiya akadaro akagara hake asina chipo chacho ichocho zvikanzi chipo chacho hachisi kushandisika futi kunoko kwacho zvirori chinoda mwene wacho hanzi hachisi kushandisika kuti kana iwo akada todedza kana uri mudzimu wavo akada kuudedza havachotaura mudzimu wavo wakutaura ndimadhamu angu wachiti ndininingi ndakagadziwa zvakati okay tiri panzwa asi manga muchiti mudzimai wenyu hazive kumusha kwake ndisingazivi panhoroondo yekusangana kwamakaita kuwanana kwamakaita ndiani wepadhuzewo aivapo kana kuti aimiririra mudzimai wenyu kumhuri kwavo kuti muchigarisana pakuroorana munhu aimirira madzimai angu ndamai wavo wakazoshaika 2014 sure ndaroorana namadhamu angu ndiwo ndakabvisawo handakubvisa mari dzakawanda ndakabvisa zvishoma asi pandakabvisa mari chavakakwanisa kutaura iwo wakanditi mari yandokwanisa kutambira imari yangu yaamai yababa ndiite se
handikwanisi kutambira bhozi unogona kutora kairi wasati washaya. Ndo mari yandakabvisa yekwamai shoma yandakakwanisa kubvisa. Wazoshaikawo kunedza waiti hama dzavo but inawe kuti wakabva wese muMozambique waiti wanin'inawo inawe kuti wakabva wese muMozambique wakasara wari kushamba. Saka dambudziko iri makambovaonesawo ere? Handisati. Asi vanhu vekuti vanobatika zvoti mukanyatsoronga mese nawo mudzimai wenyu anokwanisa kuzoenda kuMozambique kuya zviri kudiwa nemudzimu. Ndikakwanisa kuenda nawo. Vamwe vacho vaiti mainini wacho kubuda pachena chaicho cheko vanonzi mudzimu akati kudzinza vanokuziva asi hawasuda buda pachena kuti mwana yaite se aende kudzinza kwake. Dzinowanika pamba apa imhando ngozi imhando 2 dzaiwanza kuwanika. Kwaimbowanza kuwanika chinonzi chiwa chechi ndichaiuya pamba nedzimwe dzegreen dzaiuya achifamba. Then paisvika nyoka idzi dzaita ndaigona kuti ndirobva kubasa ndichitosvika pamba ndatosvika chitonzi nyoka ko nyoka dzacho dziri kumirira inini chete kuti ndisvike here ndichibva kubasa ndondatoita se ndobva ndatouraya. Then pamba apa zviri kuitika pamba wakarara unzwa uremerwa mapewa kutange weona wakagarirwa wakamuka unzwa pamusoro pemarata tange pane chinhu chasumuka kana chamhara kuti makaita se vakarara. Then mumba umu patakavakira isu pasitendi yandakatenga inini mudzimu uchibuda uri kuti makavakira pamusoro pemakuwa asi makuwa patakaiwaka isu hatina kumaona. Uchizobuda chiti makuwa acho ndeapi zvikanzi makuwa aya ndeemaComrade asi isu hatinaita se pandakavaka ipa pandakumaona makuwa aya. Ndo panozobuda shoko riya ramambotaura kuti kwamakaenda muchida kubatsirwa nesvikiro rakatanga kutukai kuti mukundivigira mweya yemaComrades panapa. Ndozviripo. Hadati wana unokwanisa kubatsira kana vantu vanogona kundibatsira vakandibatsira kana mudzimu uchinzi wadzoka uchibuda uchida kufukunura nemaComrades ari mumba uya kufukunwa mapfupa awo yonoradzikwa pakaita se pakanaka. Tiri ipapo ndaida kuziva kuti kumhuri kwenyu imimi vari kuti chii, vana baba vana sekuru zvichienda zvakadaro nedambudziko ramakasangana naro pane rubatsiro here rwavakambokupaiwo imimi semwana wemhuri kuti mwana wedu uyu zvinhu zvaari kusangana nazvo dei tambofamba dei tamboita so? Rubatsiro rwavakangokwanisa kundipa iwo mari $60 vakakwanisa kundipa yandaida kuti madzimai angu aende kumusha ndo mari. Asi kubva ipapo kuti wafoniwa wachibvunza kuti zvapapi wakamira sei hapana kana munhu ari kutombofona kubva kuna nababa wakasara kosi baba vangu vakashaya wese wakasara. Sekuru vakazvara baba wapenyu asi izvozvo havati kure vakura. Kana hanzvadzi dzana baba hapana kana ari kuita se ari kumbondifonera wachindibvunza madzikoma angu hapana wanin'ina nehanzvadzi dzangu hapana ari kuita se ari kufona wachindibvunza kuti ko dambudziko rerapa api dambudziko rerapa apa hapana wese wakangoti si inini ndiwane mari yekuti ndigare nchingovaudza kuti izvonzi zvakamira so ndikutoita se ndikuishaya. Nderipi rubatsiro ramungada panhoroondo yamakasangana nayo kuvatariri vakatarira izvezvi mhuri yeZimbabwe? Rubatsiro rwandikuda rwakanyanyisa nderekuti mudzimai angu akwanise kubatsirwa abviswe mweya yakaberekesewa. Vanobatsira vacho vana vachibatsira vanhu vabatsirwa because ini pane zvinhu hamari kwekuwana mari hanisi kukwanisa kushanda. Nokuti vachibuda ivavo vakawasunga vachakabva vati kana nechipo chenyu tachiita se tachisunga mari hapana kwamunoiwana because mukawana mari muchagadzisa zvinhu zvenyu chopu. Isusu hatichakwanisi kuita zvangachida kuita. Saka kutoona kuti kana ndikatsvaga basa chairo hatisu kana tombowanika. Handikukumbira vanokwanisa kubatsira watibatsirewo kuti bvisa mweya iyi ikabva ndokwanisa kuchiendesa vana vangu kuchikoro. Because apa ndatouraya remangwana revana vangu havasi kuenda kuchikoro. Pari zvino vari ipi vana?
vari kwa sisi wangu kwa Butler Farm. Pari zvino ndina mai Zhuga vanova ndivo vaita kuti isusu tisvike pano tichinzwa nhoroondo regai tinzwe kuti zvinhu zvavari kusangana nazvo izvi zvakatangira papi uye chii chiri kunyatsokuitika pazvinenge zvichiitika kwavari. Amai, sangana nevateereri veSly Media TV, muvaudze zita renyu nezera mubva mapinda munhoroondo yamuri kusangana nayo. Ndonzi Selina Saweka, ndine makore 27. Ndasvika nchiri 26 ndosvitsa 27 13 September. Zvandakasangana nazvo, pane mudzimu wakabuda tiri kumba manheru mazoroveri. Wabuda ndobva wataura kuti ndine mbuya nehanda. Wanditi usati wataura kuti ndine mbuya nehanda, wakanditi tenga machira, ndikuda jira reredzo. Wanditi ndikuda netsvimbo nemamwe machira andisina kukwanisa kutenga. Ndatenga nenhekwe. Ndatenga tsvimbo iyoyo ndopa wakazotaura kuti aiwa handini sekuru kaguva. Ndatenga kudaro. Ndakarara. Wanditi ndikukumbirawo ndoda kuona mambo wenzvimbo inoyi. Ndoda kuona sabhuku wenzvimbo inoyi. Asi mbuya nemauyu wakasviba. Musaendeko. Menoti chii chakaita kuti tese tiende ikoko. Nekuti tandaenda kuna mambo wanditi hazvigoni. Ini nokuti ndowandofamba naye munotanga maonoonana mega mega. Bva taenda kuna mbuya nemauyu. Tasvika ikoko. Ndakatanga ndicharamba bute ravo. Ndobva tikaenda namadzibaba tikaenda nawo madzibaba 3 nemurume wangu. Tikaenda tiri 4. Watakainamata nawo wakunyeredzi nomwe. Tasvika ikoko. Bva ana madzibaba iwo vanopiwa bute riri. Isusu tiri 2 tisitekerese tatapiwa bute iroro. Bva tazora. Bva tadzokera kumba. Tadzokera kumba kwanga kusisararike. Ndainzwa kuremerwa mapfudzi angu aya. Asi ndisati ndadaro tichisvika kumba mangwana chekuseni ndakaona tsoka yange yakadhinda inge rafu iso. Manheru mudzimu iye uchitaura zvikanzi tsoka yasvika apa. Tsoka iyo yanga isina kunaka, waitsvairirei? Tsoka iyo yange iri yekwama mukabva. Ndomusi wakatanga kuita kusagarika pamba ipapo. Makabva zviriva kwagogo waMareva. Ndokatanga kuti kumba kwanga kusisagarike. Ndobva kwaitwa musangano kumwacha. Ndakanzi usapfeke bhutsu mba ndangoti zvikanzi usapfeke bhutsu mba ndangopfeka bhutsu izvo. Zvikanzi dei wanga usina kupfeka ndanchida kuti zvibude pachena zvese zvawakakuita nezvakaitika vanhu vese vachinzwa pamusangano ipapo. Ndobva ndadzoka bva tarara bva ndanzwa kuti zviri nani mubatsiriwe, endai munotsvaga henyu kana kuchechi. Asi kuchechi uku handakuona mabatsirika, muchatoomeserwa. Asi takangoti regai tiende kuchechi sezvo isi tagara tandichita sechinamata. Nokuti mudzimu ndakati ndichipedza kunamata mudzimu iye ndobva wakabuda wega. Taenda kuchechi. Tasvika kuchechi kwatainamata vhota nhasi hatisi kuita sei hatisi kupinda. Game bva tati kuti ndidzokere kumba hazvisi kuita. Regai tiende kuchechi imwe. Bva taenda kuchechi yenyeredzi nomwe ikoko tiri kwamuriwa ikoko. Bva tasvika ndakagara mwedzi. Ndagara mwedzi ndiriko kuchechi ikoko. Ndobva wandipa machira matsvuku. Asi machira matsvuku ainzi machira matsvuku handimade. Sadza ndinoda sadza rezviyo. Then zvizhinji kana wasvika kwandanchida kuti usvike uchatengerwa nehurumende. Asi ndakabva ndateneswa bva ndaenda kuchechi kwekwe. Bva taenda kwanga nemusangano musangano wakaitwa kuchechi. Vazhinji vanga vari pachechi vakandiona wanga wachiri kutsanangura. Wakatsanangura wakati nyika inoyi ndeyeropa. Nyika inoyi haisi yekutongwa nebhiro kana kuti wati ningirikini. Tasvika kuningirikini kuchechi kwekwe. Zvikanzi hongu hatirambe kuita sei kuzokuperekedzai kuenda. Asi siyai izwi rekuti ndini
ndini ana nhingi ana mbuya nehanda kana sekuru kagu munofanira kutaura nemweya mutsvene kuti tigone kusvika kwamurova kuti titese tiende nekuti tifambe nemi muchitaura zvemudzimuka ichi tichinamata hazvitese hazviite ndobva vanotengesa machira jira reblue jira rewhite nehanga 4 vandatenga bvatadzisiya ikoko bvadzabhuru dzakaiswa mumusoro mangu bvadzabhururutsiwa bvatapedza bvatadzokera futi kumba ndichisvika pachechi tasati tasvika kumba takaenda kuchechi kuti kwatakaenda kwamadzimai panonzi paguta tasvika ndichitsika pamharadzano ndakanzwa vachinditengera kanzwa kunditenge ndega pamharadzano ipapo vananzi iwe uri kuona apa pane zvaitika pamharadzano pamatsika apo bvudzi rangu rakatanga kuti nyaunyau pandaudza madzimai kuti madzimai ndaunzi zvakadai zvakamira zvakadai dai pachechi apa pasara pachitambirwa so wanditi alright zvamukutaura zvinogona zviri ndizvo then pane ndikabika raisi tiri pachechi papo musi wekuti dada kuenda bva ndatenga raisi rangu bva ndabika vana vangu vanga varipo tabika raisi reriye vananzi vana vasadye chikafu chepanapa mukomana ndakamuudza ndikati chikafu musarese musadye vamukomana mukuru ndobva wapiwa chikafu chiye changu chechebva chaita ndakabika changu bva ndangoti musadye chese chikafu vanoda kudya ngavaite ngavadye ndaingonzwa kuti chaiswa mushonga but mukomana akabva anzi aiwa ngaadye oraiti isusu regai tidye chiraisi iroro ngauye achitora sadza iri sadza riyeyo vhaadya vaaita zvimapundu mukomana wangu abuda mapundu tiri murodhi ndibva ndaunzi zvoni mwana hona zvaaita mwana ndanchikudzei kuti mwana musadye kuti tidzokere kuye ndibva tati handidzokere iwo ndobva wangoita zvawakaita bva ndaonzi furidza bva ndafuridza bva tatoenda kumba zvimapundu zvezvo zvakatanga kungonyura zvega aiti mufuridza apa ndiana ikupai tsanangudzi mudzimu uyoyo wanga wakundiudza kuti furidza mwana umudaidaiyo bva ndaita seizvozvo zvinhu zvezvo zvaserera zvadzoka paposition mukomana ari grade 3 ndaishanda inini kubasa kwangu ndaishanda ndaitoshanda pachikoro ndichiita house girl pachikoro ndichidzokera ndibva ndatoti inini iwawo madam wandaishandira ndidepute bva ndati inini handichakwanise zvakaitika zvakamira zvakadai pane mudzimu waita wabuda wataura kuti zvakati saka inini kuti ndichishanda pari zvinhu izvi ndambonzi ndimbomira ndigadzirise zvinhu izvi chimbomira kuita kushanda ndichakushavira inini ndibva ndamira kuita kushanda kwekwe ndanhingirikina ndaenda kwamadhemangani vakanditambira ende vakagamuchirana nazvo zvikanzi anyway kana zviri ndizvozvo asi ndichasana ndichishandirwa nani zvikanzi wonditsvagira chimwe munhu wekuita wekuti anouya achiita achishanda ipapo havana kutsvaga munhu uye zvikanzi andichangogara ndakaita ndiri uku ndaenda kumakaa kwamadzimai Christina ndichisvika vakandizora mutandamhepo zvinzi mutandamhepo ndoendera vananzi mutandamhepo unoshanda pakuuhere imo mati muri kupostori mutandamhepo haushanda izvozvo vandisungirira rimwe vakandisungirira bakatwa iri ranga rine red rakakomberedzwa nered bakatwa iroro saka musi wavo vakandibvarira hembe yangu bva nditi bakatwa iri siya asi bakatwa iroro raiti zvavaitaura ivo ndaizvinzwa zvandaitaura kana ndakada kutaura nevamwe vanhu vaizvinzwa ikoko ndobva wanditi iwo uruda kuenda sei ingwani mapepa tandapedza kugadzirisa kuti tiende kuhurumende kuti titaure tinotaura nehurumende yacho iwo wakuda kuendere chii ndibva ndati hazvigone ini ndaakuita ndaakumbosuduruka zvikanzi hazviite wabvarura hembe zvokutoti vanhu vese kumakaa musi wandakasvika munzvimbo yemakaa pane gomo rakabvira nemvura yakanaya musi wacho wandakasvika mumakaa vanhu vazhinji vanotondisiyiwa kumakaa kuti munhu akadai taura nhoroondo yakati asi pari zvinhu izvi kuti vachataure mweya ndakungahakira mweya vanhu ivavo ndoinotaura ndinhingi ndakamudai timbokudzoserai kumashure mchana pane pamataura muchiti imi makanzi musapfeke bhutsu asi mukapfeka bhutsu asi pane chinhu chaikusundai kuti mupikise zvaitaurwa nemudzimu ndabva uku kwambuya vavai ndopa ndakanzi ndisapfeke bhutsu ndibva ndatombozama kupfeka ndapfeka ndibva ndatadza kusumuka
pandambosiya mva ndazopfeka futi pandazosumuka. Asi pandakapfeka pakutanga ndakatombotadza kuramba ndakagara pasi mva ndatadza kusumuka mva ndazongoti ndipfeke ndingaende ndisina bhutsu rege ndiende ndinadzo mva ndaenda ndinadzo kutaura vana kutaura. Asi pane nziyo dzakaimbwa dzimwe dzemakomoredzi vakatanga kuda kubuda ndobva yanyarara nziyo yeyi bva zvangopera zvakaita se zvakadaro mva ndadzokera kumba. Zvakaramba zvichingondinetsa kusvika ndaenda kuchechi ndichingoenda kuchechi ndichienda kuchechi asi kuchinja hazvaita se hazvaichinja. Zvinezvi pazvinouya munonzwa sei kana kuti chii chamunoona kuti vakuru vaya vasvika chii mune muchinzwa sei? Paunosvika pawakatanga kusvika ndibva unonamata wakatanga kuti ndibva unonamata ndobva waita sei vakutanga kuita sei kutaura wataura yongoone shungu yekuda kuona dzinza rako urizive ndobva wataura kuti dzinza rako yononzi Serena Saveka dzinza rako riri kuMozambique amai vako vakashaika asi mai vangu inini vakashaika zvikanzi asi mai vako vanga vane shungu chaizvo vakamira vari neshungu yekuti uchienda unoona dzinza rako. Baba vako vane shungu asi baba vako vakafa iye zvinezvi vakaita se vakashaika vakarohwa munguva yehondo anzi vakarohwa nechimhambaire ndozvavakataura. Asi kune madzikoma ariko asi madzikoma iyayo akasviba vakazama kurombera mudzimu uyu ndobva zvaramba. Asi ndaona kuti iwe wakachena vawagara ndaona kuti ugare pandiri zvadaro zvimwe zvacho. Vatari veSly Media TV ndagara naamai vanova vakugara nemukomana anga achitaura nemurume anga achitaura. Regai timbonzwa nhoroondo kubva kwavari kuti zviri kuitika izvi vari kuzvionawo sei uye vakazvitambira sei uye matambudziko mamwe angava aripo angange asiyiwa nemurume panga achitsanangura nhoroondo yake. Mama, sanganai nevatari veSly Media TV. Tinotenda. Inini ndina amai waFungai Zhuga. Dambudziko iri chokwadi ndakarifonerwawo nguva yapera nekuti inini handina kana foni. Nditoriwo munhu anotambudzika ndakatizwawo nemurume ndichirwara serious miri yacho haisati yaita zvakanaka. Saka ndakatozongoitawo kungoisa laini rangu mune mumwe munhu wandakakumbira ndopa ndakazojuma kutaura nemwana achiti kuno kumuroora wenyu hazvina kumira zvakanaka. Ndikati kochi zvikanziva nemudzimu wakasvika pavari saka atamboedza kubatsirwa kwese kuno zvinhu zvacho hazvisi kuita. Saka tiri kuuya ikoko ndikati uyai kuno kuti tizoona kuti zvakamira sei. Saka vakauya zveshuwa zvazvisina kumira mushe nekuti mudzimu wacho waingotaura padiki padiki waingotaura padiki padiki zvokuti ndakatobvunzawo mudzimu yacho chiti ndina mbuya nehanda ndikati ko imi mbuya nehanda munogogara sei pamunhu wamusina dzinza naipurasi uyu mwana mudiki basa ramakumupa anorigona here. Zvikanzi takaona kuti akachena hana chakaipa kwaari ndosaka takada kuti tigare ipapa timushandise. Ndikati zvino makutopinza vana nguva yakaoma murume wacho haasi kuenda kubasa vana havasi kuenda kuchikoro saka anozvifambisa sei mari yacho yobvepi inini handina kana murume vana ndivava chete 3 naiye mukomana nevasikana 2 vakaroorwawo kumapurazi uku. Saka pavakauya vakati zvoni ndoda kuti aende kuMozambique kunotsvaga kudzinza rake kuti agadzirwe ikoko. Ndikati zvino kuMozambique kwacho munoenda nani zvinoita here kuti muende mega. Saka mudzimu wanga uri pavari waiti zvoni ndinomuperekedza ndinofamba naye uyu ndikaenda naye uyu anogona kuzonopuwa mhosva kuhama dzangu kuti kopesa pawaiwepi. Saka inini zvakandirwadza kuti nemaonero andakaita muroora wangu hausimiri wake nezvandakaona ari munhu anga apera zvimwe zvekutoti ndakarwadziwa kuti aende ega zvinoita here. Zvikanzi aiwa musatye henyu chamutungamirira ndokuzoenda kwawakaita nekutsanangurirwa. Kunoku kwacho kune minamato yavo yavaishandisa nembiya yainzi igare panze apa ichiiswa mvura. Pakaonekwa futi rimwe zikatsi ratisina kunzwisisa raitoonwa futi munamato iwoyo
zvokuti taizongoona mbiya iyoyo yakuduburwa makuseni tovhura tichidira mvura yavo vasipo. Vasati vaenda takaona pamunamato wavo futi kapu yepurasitiki tambura yekuti gonzo harigone kufamba, takaona imomo futi mafira gonzo. Saka zvazviri pavari zvaitongoziva kuti aiwa kuteverwa, pisai zvinhu zvese izvozvo. Saka taitora tichipisa zvavanenge vataura kusvikirana azoenda azodzoka ipapo. Saka pandandine chichemo ina handina kana chandinacho zvokutoti vana havasi kuenda kuchikoro, ndakatoita kutokumbirawo kuti vaone kuchengetwa nekuti taitodya manheru. Handina kana iyeyo wacho hasi kushanda akagara, anongoswero tenderera, basa racho harisi kana kuwanika. Saka kuti afambe nemukadzi zvinoda mari. Saka ndandichikumbirawo kana pane vanobatsira kuti muroora wangu adzokedzane. Kana mudzimu wacho uchinzi uri kushanda, kana zvichinzi zvipere angove munhu agone kushandira mhuri yake. Ndo zvandiri kukumbirawo kune vanhu veZimbabwe kuti vatipewo rubatsiro, nekuti ndiri panguva yakaoma, kana kudya chaiko handisi kudya, nekuti dzimwe nguva vanongoti kwindi votanzi pane zviri kuitika musoro mangu. Ndotobvunza kuti asi magumbuka here muroora, havadaire kochii, havadaire. Saka kuno kwacho ndakutonetseka, ukavabikira kana sadza nemuhacha, tinombotsvaga zvimuhacha mutauni, vanotoziva kuti mandibikira sadza risine huni dzisingaiti, vanorirutsa rese. Mupoto yebhuleki vanoti hatibike, inini wacho handisisinawo kana chandinacho zvokuti ndiri panguva yakaoma. Dai Zimbabwe yandibatsirawo, ndokuchema kwangu. Mati vanonyatsotsanangura ruzhinji ruzivo kuti sadza ravanoda uye poto dzakanzi dzishandiswe nemiti yakanzi ishandiswe ndeizvipi? Mihacha havadi kubikirwa chikafu nemihacha, havadi mapoto ebhuleki, mapureti ane zveredhi havadi, vanoda mapoto ewaiti. Zvokutoti pawakauya pacho chero yesimbi wanga wasingadi, nandisina yepurasitiki ndaitotsvaga mumaraini nekapu yepurasitiki, ndo zvavaida. Saka hama dzangu ndokukumbirawo rubatsiro, ina handina kana chandinacho, zvokuti ndakasiyiwawo ndiri panguva yakaoma, handina chandinacho chokuti ndingagone kubetsera muroora wangu nemwana kuti akungotarisana. Saka ndo zvandiri kungochemawo kumhuri yeZimbabwe. Okay mama, ndanzwa muchiti mudzimu uyu makatombounzwa uchitaura uchisvika pamuroora wenyu. Ruzhinji rungada kuziva kuti izwi rinenge richishandiswa nemudzimu uyu nderechirume, nderechikadzi, rakanyatsa kuita sei? Uye mudzimu uyu paunenge wasvika paari, iye anenge achinyatsa kuita sei kuti mutoona kuti hazveshuwa munhu asvikirwa? Zvekuti ukangonzwa chete vachiti kazivai, izwi rechikadzi raibuda ipapo, totoziva kuti zvatobvunduka, taakutogarawo pasi tichiombera tichinzwa zvavari kuda. Vachiti ndakugadzirisa nyika ino, ndini mbuya nehanda. Saka pane midzimu yekwavo hamheno nemunoma hatichazivawo. Ndosaka tikuti dai tabatsirika zvinhu zvacho zvijeke, tizive chaizvo izvo kuti ndezvipi. Aiwa, tinotenda mama nenguva yamatipa. Ndine tarisiro yekuti pane vakatarira hamushayi zambuko nezviri kuitika muroora wenyu. Aiwa, tinotenda shuwa. Tinotendawo nerudo rwenyu vana angu, zvekuti nasingafungidzire kubva nezuro taingotarisira, zvokuti iyeyo wacho anga akugara achingochema, nezuro pano yanga iri mhere, iye achichemawo nekukwini, ndichichema nekupi. Ndodii inini handina mari, handina kana chandingatengese kuti ndibatsire muroora. Saka maita henyu, ndinotenda, ndinokudza Jehovha wapinda mukati mehana dzenyu. Ndofungawo mhuri yeZimbabwe ichandibatsirawo, ndinoziva mhuri yeZimbabwe ine tsitsi ichatibatsirawo. Pari zvino ndina sekuru wemurume uyu vanova hanzvadzi yaamai vambokurukura nesu. Regai tiwanzwe vachitaurawo zvavari kuonawo pachiitiko ichi. Ndinotenda kwazvo nekusvika kwaita nemhurikini hurumende pano, ndingangoti ihurumende. Chiri kunetsa ndechekuti ininika izvo hanzvadzi yangu yakaomerwa zvokuti haisi kuziva kuti ndoita sei. Dai magona kutibatsirawo please. Sekuru, pakabuda mudzimu uyu
mungava nenhoroondo here yekuti zvii zvakaitika kana kuti imimi semunhu mukuru zvamunenge muchiona kuti iri dambudziko roda kugadziriswa nekukasika? nhoroondo handina, nokuti inini ndanga ndiri kunoku kwaziko kunoku. So right now mudzimu wakabudira kupfungwe kumusha, saka right now inini kuti ndizive, but vana vakazongofona vazukuru vangu yakuti ando zviri kunoku, saka sisi vangu ndobva vangoti no ngavachiita ngavauye kuno kune mhuri dzavo. Saka nhoroondo chaiyo inini kuti ndizive, asi chandinoziva ndechekuti mudzimu uyu uri kungoshedzerana mbuya nehanda nana sekuru Kaguyi. Pese paunobuda ndozvauri kushedzera. So right, zvavakaberekeswa kwavakanga vaenda kuti vaende kunobetserwa, vakabva vaberekeswa zvisiri izvozvo. Asi mudzimu uyu uri kungoshedzera ana mbuya nehanda nana sekuru Kaguyi. Ndapi mamwe mashoko amakambonzwa kana kungava kwavakafamba kwavakaberekesa zvinhu zvimwe zvaingotaurikawo, kana kuti mazwi ekuvhundutsira kana zvakangodaro? Mashoko akambotaurika ndeyekuti uyu ndaida kuti aroorwe nemwana wangu, saka zvaakazobva kuno kwakaita zvokutiza muzukuru wangu ikoko. Saka vakati hanzi ndida kutomuuraya nokuti ndaida kuti aroorwe nemwana wangu, ndida kumuuraya. Inga zvakaoma. Saka zvichireva kuti chipo chiri pamuzukuru wenyu chihombe. Tikati susu saka uda kumuurayirei, unei naye, nokuti hauna ukama naye, uko angava kuzobetserwa. Saka iwewe zvauri kuti uda kumuurayirei, unei naye, chibva paari iwewe umusiye nemudzimu wake chete chete. But ndofunga kubva musi iwoyo handina kuzombonzwa kuti zvakamira sei, nokuti ini handowanzoswera ndiri panapa. Aiwa, tinotenda zvikuru nemashoko iwaya mangotipa. Aiwa, ndotenda kwazvo. Ndibatsireiwo please. Vatariri veSly Media TV, mazinzwira nhoroondo iri kusangana nemhuri iyi. Tinoziva kuti pane vanhu vakasiyana siyana vanokwanisa kunge vanzwa zviri kusangana nemhuri iyi, vane unyanzvi hwekuti zvinhu zvigadzirisike. Vese vachada kuvabatsira munogona kuuya kwatiri isu veSly Media TV panhamba dziri pachivhitivhiti, kana kuvabata ivo panhamba dzataisa idzo. Tinokutendai semazuva ose nekuramba muchititsigira, muchilaika nyaya dzese dzatinenge tichiita panapa, muchidzitenderedzawo kuti avo vanenge vachichema chema nematambudziko akasiyana siyana vawanewo zambuko rekuti vabatsirike. Ndino wenyu Daniel Kachere, ndichitenda simba raShe Zvidza uyo akabata kamera. Tinosangana nemi muzvikamu zvinotevera. Bye bye.